Anyway, nematambudziko abanana imi. Kuchi chakaitika. Kungoti zino ndiye game. Nematambudziko. You know, I just had the news and tichangobva ku Easter, you know, ndakambofamba nevandakafamba navo. Ndikungovhura social media ndikunzwa kuti Barnabas Macheso gone. Haiwa nematambudziko. Abashero ne Orchestra Mberikwazvo nemhuri kwa Bana. Matambudziko. He was such a lovely gentleman. Huh? That talent gone just like that. Naivedwe chiko. Vanhu varikupera kudaro zvaita sei? Nematambudziko naivedwe todiko nerufuru. Ngatichirege kuita nhongwa, ngatimbomirei nemhuri neband rababa Asharu. Endoziva kuti vanhu usually tunoita nhongwa panenge pafa munhu, but apa it's sudden death. Even muri kwaMujuru, that man akafirwa nemukadzi nevana, ndinoisa maoko seumwe nyika nematambudziko nedzinoparadza. Rufu ndimadzongonyedze. Hatizivi misi nenguva. Ndosaka ndichigana ndichiti vanhu ngatiwiriranei. Ndafonerwa namai vangu. Zvikanzi naita tenda. Ndakati yashumba zvikanzi kumvuka hatizizi uri kwere mwanangu. Ndakati ndiriko mai. Ndakambofamba zvikanzi pota uchimborisawo video pasocial media vanhu vachiona kuti homwe iriko. Ndakati ndiriko mai, but ngatirambei tichimbochekana naye tichingomhoresana nekuti unotongozonzwa wanzo homwe hakusisina just like that. Naimi zvanziko todiko nerufu komakadiko. Ndandamboisa maoko here ndichikumhoresai. Makadiko vana veZimbabwe. Naimaska. Rufu zvarwatakaidza vanhu kupedza vanhu kudaro. Bana rest in peace. Wakabata pako. Nguva ndo yanga tisingazivi kuti hatisina nguva yakareba tiinewe. Muri kwaBhana ndaona mainini vacho. Muningina wamai vacho achitaura nevanhu vekuZimbo live. Magona mataura. Kana muine simba rekupupura life yemufi zvakanaka izvozvo. Vamwe kana vasinawo simba zvinonzi havapei nguva vambochema, but kana vanhu vaine simba regai vataure. Vangotaurawo kupupura ndokunonzi kupa chapupu chemunhu anenge atisiya. But it's just sad. It's sad really tichibva kuEaster and tongobata maoko angori maoko after maoko. You know, on another note, Jah Prayzah. Chiko chiri kuitika naye Jah. Takakudza Jah Prayzah takati alliance yawakadana week newe inoparira. Tarisa musicians ese akapartner na week newe avacharire. Chingava chichacho chakuti week newe vanobva kufarira chingokupa magifts. Unofana ungozvibvunzo wega iwe sedunga munhu. Weeknew is not strive masiwa. Vamasiwa. Wekuti vanokuti we want you to be brand ambassador weEconet. Then tinokupa magifts ende zvine zviri pacontact. Zvongonzi ungopiwa mota. Zvinenge zvine ka string attached, Jah Prayzah. You are not my cup of tea. But I'm just telling you men to men. Yeah. Zvinotokuti men to men. Ndakagoga. Kalas Goria Doshkata. Brandus Kavachacha. Ndakagoga zvangonzi men to men. Zvinotichiko. Seumwe. Seumwe nyika. Alo gruskadu. Seumwe nyika. Jah Prayzah. Zvipo zvamunopiwa na week neweizvo. Jaleta. Zvine strings attached. Ukona vanhu vako kubuda mbichana. Nyika haina mishonga. Nyika haina mibhedha kuzvipatara. Iwe uri kungoramba uchingopiwa mari yenyika neboyfriend yako. Vanhu vanozopedzisira vakushandisa brain kuti aiwa rega itiende kuama 2K. Rega itiende kumwe. Saka
career yako as we are speaking akusisina career wakachoose ndopa ndinozobvunzwa nenyika yese kunzi nayi queen saka gafa Winky D kana kuti Jah Prayzah ndeupi muhombe hazvidi mubvunzo. Winky ndibaba vababa vaJah Prayzah muri kuzvinzwa kwete kuti baba vaJah Winky ndibaba vababa vaJah Prayzah saka kana Winky akatarisa Jah muzukuru icho chadzoka kubva kuisa icho Jah Prayzah muzukuru waWinky saka because Jah Prayzah akadecida kumira nevadzvanyiriri Winky anomira nemhomo povo achirwira vanhu ndosaka uri kuona show yako yakaita flop. So kana uri munhu ane brand dzinodhonza Jah Prayzah mukudzei chizviita uchizviburitsa pana wiki neuyu. Trust me, politicians anouya achipfuura makati Mnangagwa achavira pachigaro kuchatouya predecessor waMnangagwa just like Robert Mugabe. So choose your alliances wisely. Your music must be generational. Not kuti wangoita unge hure nepatouchline wangoona munhu anongokupa mota wakumva wato discarda mafans ako wakuconcentrate na weekend ndo zviri kukuitisa kuti usave popular, not kuti kwakuine show yema2k no, because music yama2k nemusic yaJah Prayzah zvakasiyana. If people really wanted to come they would have come. Ngatisanyepera nekuti hakuna kuitwa marketing. No. People are waking up. Jah Prayzah. So now sit with your team. I know you have a very, very intelligent manager. Kim Shapaidze 99 Mazoe boys. Very intelligent man. Start strategizing now. Good. What is your 10-year plan? Because week now is not your El Shaddai. It's not the beginning and the end. Week now what's going to happen when week now is no longer there? You need to think generational. If your music has to stand through the taste of time. But muri kungoona zvepadhuze se hure repatouchline achingonipawo dhora adhora chete dhora zveusiku short time music yako hailast stage azvona. So ndikungotaura murudo handisi kukutuka ndikungotaurawo semunhuwo kungoti ndakangoona masimukiro wakaita your talent une talent but these teams dzauri kuchuza idzi kuzei Jah Prayzah ndikuita sei wasikana ana vanobva kuista so seri kana wangobva kuista zviri kuonekera vasikana kuti ndine zvandakaitwa imi zviri kuonekera kuti ndine zvandakaitwa achigumire ipapo ngaisiye matambo ndatimbotaure nyaya. So I just wanted to come ndichibata maoko ndichiti muri kwaNaBarnabas sorry ndine urombo vekwamujuri ndine urombo nezvakaitika mhuri yako iwe mukadzi wako nevana vakangwera ndo zvinenge zvakatarwa naMwari. Handiti kasaka sometimes ngatimbongodzidze ngotambira rufu mawira rwaita tongocelebrate vapenyu vachiripo. Iwe ndiwo wasiwa murume mumba imomo chichema netariro Mwari achakupa imwe mhuri uenderewo mberi neupenyu. Handitika then muri kwaBhana ukwandirwadzawo. Papa, I love you people. Katibude nekunobudikwa nako.